vaenda vakati pindai mota tinodyiwa nemaperi kuno kune maperi amai taenda pamhata penyu muri hure mambo wavo vakasvika kure vachituka sinashoterera ndiripo amaza koza yakuitange bhatashira sanga ndaikubatsira mwana wangu ndafuna kutanga ipa tipe nyaya tipe mwana wa Maxwell Yamade taura claim auda pfuma yake asi mwana wake anenge yake nyaya nemurume wake mwana wacharu saka nakuti wewe chimbombuya mwana kwatanga apinda ari mwana wacharu gawe kuri mwana wacharu aripi apikewo waterera apikewo waterera iwe mboka ndakuseta ndabukuza apitaura nyaya yako kumurume wako chindwe claim apikewo waterera ari kuti ndinoda kuziva kuti shuda nezvangu here kana usisati togwana zvatakashanda taura kuno wewe husband mutaurire ndaida kuziva kuti tichiri tese here kana kuti takasiya nekuti hamuna kuda mambotaura kuti handichakuda kana chandakaona kana mukukura hapana ndakangozonzwa iyo vanditi imbosuduruka ipapa ndinoda kuinhora tanetsana ndaenda kumapurisa akazopera kumapurisa ndobva vanditi awere maksuro ndiani nevana awere maksuro wande kareva benchi mozodzoka asi pavakazofona vachiti tada kuenda kumusha kwenyu tinotaurirana yanga iri musi wa30 April zvanhu ndichakutumirai mari manheru kana ndakutumirai mari manheru tosangana kuti kumushana sisweni andokwasangu Glenville andati ahora hii asi ndakazonzwa wamusi wa1 mawenga kachina makuseni ndichifonerwa kumusha ndichiti inini bado ndinenge havasisi kuziva kuti vari kuita sei kuti mari vachatumira here tiwekoko kumusha vakati vakavafona vachiti vari kuya kumusha saka takumirirai ndakati havasati vatumira chi havasati vanotumira mari yake nderaki bvunza mubvunzo wako wekutanga mubvunze zvawabvunza saka ndakazongonzwa kumushabvunze zvawabvunzaikundida here nekuti ndine vana vaviri mwani 2 years mwani 4 years nezvimbiri pindura mukadzanjari chengeme okay murambe claim kubati iyo kana uchinga uchisandide tobhatagwana zvatakashanda tambira kana musandide togovana zvatakashanda ndakavava wazvinzwa hanzi tiwandiramba tigwane zvatakashanda ndisa kubura mai hanzi tigwane zvatakashanda inini property yese ndakatakura ndakaendesa kumusha kwavo zvese ndakatakura zviita kuzi ivo vaitaura zvokuti vakangodzoka pamba vaita kumwa mushonga nevanhu because vakatombomwa mushonga wefuti pamba ivavo saka kwangwari kuti ndoda kumwa iwe ndiwani ndezvemusukuru wanyamani unobva kuti ndobva kujewish asi ndinogara kwanyamani vachikudombosha uri kuona here kuti uyo ane mimba kuzviona changamira zvinonakidza sei kuramba munhu ano mimba yawakatobva kuneisa nesuro kuti akuchamuda maivo pamwe vane zvakavarwadzawo aiwa ndiri kubvunza kana wadaro unosaiti nekuti hausi muzukuru ari straight bcause kana uchipinda kuti pane zvakavarwadza yatotara 100% wrong hausi muvake adaro muvake anofanira kutaura kuti no zvinotondirwadza kuti ambuya varagwa nefamili zvinotondirwadza plus nevana vacho varipo vacho vana vadiki unenge wapedza sezvo mukati wazheota uchada right iyo pfuma yati kudii pfuma iri kuti iyo ndinoda pfuma yangu pavana vaviri vainawo ndimupurisa akambobvisa chimwe chinhu here akandipa $100 kusvika mukatsvakira kunembona hapana kuroora kuchaya mapoto right mombe 5 2500 vana baba pakuti zvakare ndoda kuziva uyakuda wamambondudzi chipfambi chakauzambuya wako zambuya wako anehura ndiwakuona kuenzerwa kwomukadzi wako kuti azozvava tutsi changamiro ipapo ndinoparamba because nenyaya yamunodakutaura handingambotuka amai iwe wasimudzauro kwati kuti akataura kuti vakatukwa pacho ndaivepo handina kutounzwa muromo imo asi ivo instead ivo vanotonekotiwa
vakatuka. Alright, mbuya murikia Pamusoro yechanganyika vanhu ava vakauya usiku kumatunhu nezvinhu kune vana vavo ndaifungidzira kuti vanhu vepanekistidhoo vari kutakura mabhegi. Saka ndaingonzwa kuti David vachiburitsa zvinhu vapekupedzisira ndopandakati noizi panekistidhoo chaipo ndobva ndazorura dhoo ndobva ndatoona masofa akatovhara dhoo pamusiwa vakutopedza kuti ngoenda vakati pindai mota tinodyiwa nemaperi kuno kune maperi amai taenda pamhata penyu muri hure mambo wavo vakasvika kure vachituka ndichitsigira mazoevo panakanoita nyaya yechaai vakabva panzi nomwana aripo ipapo ashuwa mazuva akataurika pachakataura nezvidhakwa zvakatakata haya asisi takataura zvidhakwa ndozvakateedzera muzunguru ndatiteerere muzunguru yorokutanga vantu vari matauriro kwaitika Ndaanzwa but pane audio yavamo. Hayi. Kati matauriro achamba kuti vakadedzwa mazwi kutoka chituti noma Robert tokuitisa ipa ini andigone kuzviramba asi handina kuzvinzwa nokuti ndakanga ndiri. Atezvara takatoramutsa Jesu kuti tauya nezvinhu zvemwana. Atezvara vakatouya vakataura nokuwasha. shamwari kandikutaura une makore mangani 58 asina basa panyika tanga kutawana kuti wemunhu bosi mazwi ese ari kuitika pese apa ndaifungidzwa kuti wakatomboenda kunosiya mbatya iwe uchinyatsoona kuti munhu ane famiri nevana vavo kuti vati vane vandikuwana uri mumwe munhu akaipa panyaya iwe ndiwe muparadzi bosi wakapfuma kuenda kushanda zvisizvo zvaunoita izvi ukararama 20 years panyika na 30 years panyika zuva romuridzi atendere kudarika renge rasvika kupfeka hakusuti asi hauna kukwana hauna kurongeka remekedza wapa zaimbai nokuti unongochita kuti sekurusiyana inapo hazvina matutu zvakaipa imi endai panze mupedza kusheya zvinhu zvomunhu zvakasara apo zvinhu zvake zvakakwana unombomira sports today dismiss next case Isho ndaenda kuza pamusha wandakavaka nokuti ndine ndatopedza ndatopa vanhu vakaipeka nyaya